Imimi ndinotokushedzai kuti zvigananda in waiting because muri kutoruta masiriri mate kuti ngavachibva vatipindewo ngavachitobva. We see you zvigananda in waiting. Munotadza kana kuaccounta for mari yeprotest, mari shoma shoma kokuzoti upfumi hwenyika. And you want us women to be quiet. You want vana chimama kuti vanyarare. Chimama this, chimama that, amunyare. Hatidi kuitirwa politics dzakadhakwa, hatitye. Nyange mukandituka mukaita sei handina kana basa nazvo. I've got a very thick skin. Now listen. Dairai mubvunzo yangu, respond to that, or else kuramba mchingondituka munenge mchingozviexpose kune maZimbabweans kuti you are intolerant, you are worse than vana ED, you are just bashing people. Vanhu vacho vanoda kuti vakusapotei, vanokusapotai sei muchituka vanhu? Siyai zvekutuka vanhu muzvima WhatsApp group zvenyizvo. Siyai makuhwa varume munyari. Kulian TV. Atibatike zvechopu. Hi, morning. Ndanzwa ma responses evanhu. It's so sad really kuti vanhu vechirume they rather resort to insults. It's very very sad. Handizivi kuti mutsauko uri papi kana zvadaro kwana ED uko kune vene vanotiwo ED pfe neukuwo uku kwatakatarisira kwagizawo vakutongoti ndivo venewo. So you see, the thing is, first of all, kana ichinzi Geza revolution, hazvirevi kuti ndechemumba kuti mwana wavageza ndiye wavakutoona sokutoti ndiye akatopinga stereki. Aiwa, you don't do that. Ndozvotiri kuramba kaisu. Zvababa matwins kuti matwins anenge akutotonga nyika. We don't want that. We don't want to repeat the same thing. Munondo understand. Baba vakatanga kutaura vechikuru vaiva. I understand him 100%. Chakaita kuti ndivateerere, it's because ndewezhira anga chitaura chikaranga chekwedu. So I listen to him. I get where he's coming from, but the unfortunate part is that we are in the 20th century. So zvaiitika nguva yehondo, nguva yechimurenga nezvavakuitika izvino zvasiyana. There is now social media. There is a freedom of speech. Anyone can say whatever they want due to social media, and zichisvika nguva iyoyo diki diki futi anti muri kuona. Saka kudhara vakadzi vanga vasingabvumidzwe kutaura, but iye zvinezvi zvasiyana. But ndoona sokuti culture yemuZanu PF inoita zviye zvokuti zvekumanikidzira vanhu kadzi pasi kuti musataura, nyararai. Even if uchiona kuti aiwa politics idzi hadzisi kuna kumira mushe, they just want you to be quiet. They'll say things that you haven't done. Kuti vakaabducta nyoka yemabhunu vari kumaketa fortune chassis, something that I don't even know. I don't even know what you guys are doing or are talking about. Ndikama abducta nyoka yemabhunu, then what? Ndodi. How does that benefit the country? Nekuti abductwa. He's nothing in the grand scheme of things, guys. Musafocus nezvinhu zvisane basa rosanditi. And then moda kuti zvoni, hana murume. Why? Because I'm talking my thoughts. And he has been very supportive kubva kudhara kuti ndiri munhu anotaura my mind. Majaira vakadzi varimo mupolitics umu vanongotambisa magaro vasingatauri. So kundituka, kunditi hure, kunditi muroyi, kunditi satani, it's not gonna change the questions that I want to ask. Number one question is, makapromisa vanhu mimi kuti no, munhu wese civil servant across the country, ma districts, ma province, ma civil servants, ose ma teacher, manesi, ma soldier, everyone must get a salary of $1,500. How do you plan to achieve that? Mungati udzao. Sometimes you don't have to tell us my names, but you need to tell us kuti mune plan here. Tione kuti how are you going to stabilize the economy? Because you see, cluelessness iyoyi ndo yatiri kuramba. Mungati zvenyu chimama amirire madzimai takawanda, guys. Do you know the population of women in Zimbabwe is 8.7 million? 8.7 million madzimai. Vanoda kusaidirana nevarume, you were excluded. Let's just talk of 8 million.
women, and you are saying kuti madzimai waya should not talk, should just be quiet. Tichingova madzimai ekungoisa malipstick nema-earring. No, we are going to speak our minds, because ndisu tinongwavha ngwavha. Madzimai ndisi tinongwavha ngwavha kuenda kubhodha uko kuBeitbridge kunotenga nhengenikiri, kunotenga zvinhu zvouya zvotorwa, kuenda kuMozambique kunotenga mabhero, vanhu vachitengesa, misika ichipiswa, vanhu vachitengesa mutauni, mavhenda, zvinhu zvichitorwa nekanzuru. Women are always hardworking. Nyangwe politics dziri wrong sei, vakadzi vanongongwavha ngwavha. We carry the burden of a broken nation of stupid politics dziri kuitwa nevarume, and you tell us kuti you must be quiet. Nokuti anzwa he mwana wani ye unotaurisa kudai, une murume here akazodini. No, politics dzenyu dzatiuraya manimi. Ndakakudzai kuti kubva kudhara kuna Ian Smith kwesoko varume chete vaingoti dzvanyirira. Touya kuna Robert Mugabe the same thing, nana Mkabuko Nkomo, nana Mzenda, nana Banana, zvese varume. Then pakazomboiswa mai mujuru vakabviswa mai mujuru wachona. It's all politics dzechekuita nevarume. Vakadzi, they are actually not you know, they don't raise their voices. Havabvumidzwe. And we want to do away with that culture. Mukaona munhu anonzifadza mahere uye akataura akati we need new leaders achishora unobvanza ana murume tsikombi akazodai. Don't do that. Even I don't get along na barista where, but I listen to her messages. She makes sense. You are just bringing her down because she's a woman. And guess what you're doing? You are exposing yourselves. You are saying we are the incoming. Ndisu geza revolution. Ndisu tiri kuda kuita kuti tigadzirise nyika. Istruggle yedu iyi. Asi vakadzi nyararai. Vakadzi vacho munoda mavhota avo. Manje muri kuti chiko. You are showing to the children of Zimbabwe kuti you are so intolerant. You are so intolerant. Mune hasha stereki. Munogona kupa munhu mhosva nyange muchiziva kuti haana kuita mhosva iyoyo motemba ikuti izvoni you've got a lot of followers on your channels. Chituka ichi mama chenda munomutuka kuti ihure. What type of politics is that? Ini ndiri kubvunza kuti makashandisa sei mari yamakapuwa yamadonation? Mari M31 March 31 protest makaishandisa sei? Nokuti toda kutanga taona these humble beginnings, small things. Kuti takaishandisa takadai takareceive so much takazodai, because vana vakasungwa. You called out a protest. Mukati nesimba racho remasoja nemapurisa vana vari mujere izvozvi. Nananonzani naNadhara ari mujere izvozvi. Vamwe vana vakaenda vakanotorwa kudzimba. Saka isisu tinoda kuti mutiudze kuti why musiri kana kutora chinhano chekuti regedzai titsvage magweta sezvamuri kuitira nyoka yamabhunu kuti tamutsvagira lawyer. Why musiri kutsvagira vana avo magweta kuti vamiririrwe vabuditswe mujere pamwe chete naDhara? Why musiri kunoita matalks iwayo kwacho kwamune simba kumasoja? But you come online muchingotiudza zvinhu zvatinoziva. What is the action that you are going to take? Ndozvotoda kunzwa isu. Hatinyarari ende andimbofa ndakanyarara ende hamuna zvamunondiita. Ndiri muZimbabwe nini. Ndinotodawo upenyu hwakanaka. Ndinototambudzikawo futi nini, saka musataura kuti vanhu vari kutambura muri kuita chiko imi. Kubva makatiudza mukati ari kuenda ED musi wa31. Makamuti 24 hours ndopekutanga, tamupa 10 days. Musi wa31 ari kuenda. Azotiza aenda kuDubai. Zvazodai zvikazodai muchingotirevera nhema imimi. Saka you want to turn around and motanga kundiblema kuti ndini mutengesi. Nokuti ndiri kutaura zvinhu zvandiri kuona inini. Ndokutengesa kokuita sei? Sei muchitituka imimi, muchindituka mondikutsirana vanhurume. Why are you so intolerant mune hasha? Ndochizano PF chatisingadi chochocho. Musauya muchitiudza kuti struggle yekutuka vanhu. Struggle yekutuka vanhu vamunoda support yacho. How are the people going to believe you? How are the people going to rally behind you? Muchiita zvinhu zvakadaro. No, don't do that. Musatuke madzimai. Nemimi mitu madzimai amenoti mune muchipiwa chiko unoona mumwe mukadzi anenge achitotukirira chimama
kutoita tuma audio tusina kana nebasa rose. We are talking about how our country should be run, not zvemujolo mani imi zvekuti munee muchiunzwanzo ochibata foni taura rakati. Use your own heads and think. I am not saying that I'm the only person who can think in Zimbabwe, but I am a Zimbabwean. And Zimbabwe is a free country. Ndogona kutaura zvandoda. Ndiringe ndiri. Hakuna munhu anondiudza kuti usataura chokuti. Mukunzwa. Isisu tiri kuda kuti mutiudze nyangwe mukasatiudza mazita. Plani yenyu chaiyo kuti vanhu vakusupport 100%. Plani yenyu yakamira sei apa? Vanhu zvigananda zviri kungotenderera munyika, zviri kungobuda nemaminerals, zviri kungoinda. What is your plan? What is your strategy? Zvamunoita sokuti hapana pfutidzarira kustate house kupiko? Chichiriko here chimurenga chachona chiri invisible kana kuti taakungokwidzana ndege dzamashanga ngokaviswa mabhora asina kana nemwe yose? People have respected you. People have supported you. Spending time listening. Some people have sent money, given you monetary support and all that. And all you do is you go on your WhatsApp chat muchituka vanhu. Vanhu vari kuda kunzwisa. All you must do is, aiwa, takunzwa ichi mama. Isisu tichagadzirisa vanhu vanotambira zveshuwa 1500. Isisu takatorongeka nokuda kwokuti tichazogeta kuministry yefinance tine munhu akasimba achagadzirisa zvinhu. Zvigonzwai economy yedu igonaka igoita stable. Zvema-elections tinozoti after such and such a time. You don't have to give me specifics, but tell us something. Chinoita kuti tite buy into you. Because here zvinezvi pava nefatigue, vanhu vaneta mani. Vanhu vaneta, musanditi ini ndiri kushandira ED or whatever. I get nothing from those people. Ndotongoda Zimbabwe inofunctiona zvakanaka. I don't get paid. I don't support zvese zviri kuita vana ED Mnangagwa. You come on my Twitter, you can see I'm not supporting Fortune Chasi, you know. So sometimes ndinomusupporta Fortune Chasi wacho kune ma-elections here. Ukuti kwai ndiri mumarket. Some of these things that you're talking about are not even making sense. Musa boda muchidodja ma-questions. Sell us your plan. Kuti tite buy in sema citizens. You are not more citizens than us. Magara kamanga muri ma-beneficiaries ekuZANU-PF. Hamuzive chaizvo kuti struggle iyi ine makuva pasi. Vanhu vakafa vakazvisiya. We talk of vana Lenmore Jongo, vana Tsvangirai, vana Dzamara, vese vakomana 2 vekwaDzamara. People have died. And yet you think kuti a struggle is easy once you're out of the system. Hakuna struggle yekuti vanhu munee muchitukana. People need to get along like a house on fire. Haingona kuti kwa vana Chimama ndivanani kuyewa vakadzi ngavanyarare kudii kwacho. Tinototaura nokuti ndisu tinobereka. Ndisu tine vana vari kuenda kumauniversity vachipedza university vari kungwavha paCopacabana apa. Vari kumira mastreet vachitengesa airtime. They don't have jobs. Ndisu tine vana vari kutambudzika vari kuenda kudiaspora kuenda kunoita waitressing jobs. Chichamunondiudza imi kuti ndinyarare for what? You will have to kill me kuti ndinyarare.